Muri yeZimbabwe, aiwa Chamisa achiresign achisiya bato reTCC. Pane nhau dzakafamba vanhu vachiti aiwa maMPs ari under TCC nemakanzellors ari under TCC havasi kuzosiya, vamwe vachiti havari kusiya. Asi takuona kuti mumazuva anaya maMPs nemamembers ese TCC vari muparliament aiwa vakusiya. Muri yeZimbabwe vanhu vatomudi kana kuteerera biti, havadi kana kutevera Tshabangu. Sati andira mberi nyaya iyi ndokuti zaibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tomuchona mavhidzi anokupa pano paZim News Live. Noti musara nhasi dzinobuda dzichinzi TCC MP for Harare East Rusty Makam has resigned from parliament. Just like we mentioned earlier that mass resignations are coming. Samuri yeZimbabwe ndozviri kuita kwamuna kuti aiwa vanhu vaiti Tshabangu azokwanisa kuzotora TCC aiwa vakakalkulata zvisizvo. TCC iri kutungamirwa naNelson Chamisa. Nelson Chamisa ndiye ari kutora masupporters ake ese anga ari kuTCC. Noti akuona kuti vese vanga vari muparliament vakutosiya vachinotevera vaNelson Chamisa. Muri yeZimbabwe tiudze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau yaTshabangu nabiti avo vakatora bato reTCC. Mutiudzire munoti kudii pamusoro penyaya iyi ine mucomment section medu. Saka kana kusubscribe kulike on the bell icon. Torambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.